Osmania World. Oh yo, Zizuri mia just mad. Mukuru Zigudi du Mana Kribos Atikoti man Karanda ripina. Yo, chinzwa mchinda. Taifambira murima isu tanga takatsima saka chamuka chirima. Tichinovo vadzo takarima bati vamwe ndivo vari kutipima. Taifambira murima isu tanga takatsima saka chamuka chirima. Tichinovo vadzo takarima bati vamwe ndivo vari kutipima. Kune mandu dzisingadi kunzwa pachitorwa nezvangu. Mumwe wangu chasmata kuona uri smata nekubvisa shangu. No mukuru anga ingagare punde. Yo taugwanda iwewe chingoti chefunde kuti nyaya yacho isazoite kunge wabambo mira ikutonza kutambo neuchinisa rambo kasi une chipambo. Mira izvenyu urasoone. Taifambira murima isu tanga takatsima saka chamuka chirima. Tichinovovadzwa takarima bati vamwe ndivo vari kutipima. Taifambira murima isu tanga takadzima saka chamuka chirima. Una matonda isa ndichitenda. Urasiza uone kuna mwari wako ita ufone. Ndiko kuti mvingi umuone anouya mambiro. Ndinatira kutangefero yangati mangu kuita kungerambo kuita kusimba kuita kudidi ndatambo mana Urasoone. Taifambira murima isu tanga takatsima saka chamuka chirima. Tichinovovadzwa takarima bati vamwe ndivo vari kutipima. Taifambira murima isu tanga takatsima saka chamuka chirima. Tichinovovadzwa takarima bati vamwe ndivo vari kutipima. kune mandu dzisingadi kunzwa pachitorwa nezvangu. Mumwe wangu chasmata kuona uri smata nekubvisa shangu. No anga ingagare punde. Yo mataugwanda iwewe chingoti chefunde kuti nyaya yacho isazoite kunge wabambo. Chingomira ikutonza kutambo neuchinisa rambo kasi une chipambo. Mira izvenyu urasoone. Taifambira murima isu tanga takatsima saka chamuka chirima.